takati tiri pambapo mombe dzatsanangurai maruwa dzakasvika dzikadya mumunda. Dzadya mumunda takadzitora dzikadzikwa nadzo tikatumira muzukuru wakanga akuya kotsvaga mombe dziya. Toti pamwe muzukuru akabva ataurirwa kuti muzukuru iwoyo enda utaure mbuya auya aone padya chimombe. Mbuya haana kuuya. Tobva tagara one day. Rechipiri kuti munhu haana kuuya, haana kuzwa here. Tikati no, isusu imemi chionai kuti maenda kwere motaurira nawo. Wakasvikako ndakatuma mudzimai wangu aibva asvikayo akati zveshuwa mwana wakauya achidini achitsanangura, asi pamusi wakandonditsanangurira ndakabva ndatozwa mwiri wangu nemusoro zvakabva zvandirwadza, saka ndazowana mukana wekudini wekuuya, saka handiri kuuya. Ndinodzwa tikati zvakanaka, hapana chakadini chakashata. Tobva tagara toone mazuva acho anonga akundoramba aripo. Tikati pamwe isusu tashaya value. Tibva tazotuma mupurisa wevillage kuti enda voataurirewopo kuti mombe dzakadini dzakadya kunoko. Mupurisa wakaenda akasvikako. Mupurisa wakati asvikako akati azodzoka kwetiri wakati ndaataurira ati ndiri kuuya, asi wakadini wakandituka. Ndibva ndati alright, tochidzondoona asvika. Paakazosvikawo pamba, yanga iri first time asvika pamba ine ndandisiripo, taura nemudzimai, manzwa wakataura wotonga wanga kungokakadzana nekutukana. Tibva tatoti iwe shamwari, nyaya iyi kai ngatisiyane nayo. Zvinonga zvakuite muromo ngatisiyane nazvo. Mombe dzakadini dzakandodya, it's alright, no problem. Tobva tagara, mombe dzazouya futi kechipiri neusiku nemasikati. Isusu chemasikati tatatobhowekana kuti hina hapasina chetichachengeta, ngatitosiyane nazvo. Ini ndipo pandakazoita ukasha tikati ndikaendayo futi paimba inini vakazotaura mazuva pamwe tinotukana. Ndipo pandakazoya panobva ndaripota nyaya yekuti mombe dzavo dzadya, asi kuti ndisvikeyo ndaakutya kuti tinozokakadzana. Taakudawo munhu unotibatsira kuti tidini tingodzoredzwe. Ndo pane nyaya yangu. Mupurisa akatukwa ndiani? Mupurisa wevillage. Ari kuti andisiziva kuti nhasi anga asuri kuiziya, because pandakazouya kunoku ndichitora samoni, ndiye wakauya achitora samoni akaenda kuwapa. nani kuenda kwa maya ndindakamutuma because ndandauya koripotwawo kunoku, saka ndakati chienda nesamoni kuna sabhuku akataurira here kuti kune munhu ane mombe dzaya mumunda mangu asi hatisundwisana. pafirst time ndakataurira dziso racho. Makataurira dziso racho iro rikataura here kuna sabhuku wayo? Apo handichaziva. hauna kuzokonfirma kuti vakataura here? Handina kukonfirma. Toida kupinzwa kuti kana sabhuku anga akazvinzwa kuti mombe dzaava dzakadya kumunda kwavo, sabhuku ivo vakanga vati kudii nazvo. Ndakangotaurirwa dziso racho, handina kuzo. Saka kuta izvi zvaunozobvunza dziso racho kuti shoko rangu riye makasvitsa here kuna sabhuku? Handina kuzobvunza. Inhatu. Alex wakaisa ripoti. Because madomenica anoti kana mombe dzadya mumunda nyaya yakutozouya kuno kumakotsi kudai, kwezvinenge zvichida kuevaluata ndiwo anoita evaluation yacho.
madhimeni Atinangozviziva. ndiwo anoita evaluation yekupima kuti square meter here chichi hazi kudi makakasiunawo mangara utori mupurisa ungada wanosunga munhu kai unotsara neusunga ungada wanosunga iwo acho ari kuti kudi ndinopika chatochoma ndichiziva ndinopika kuti nditaure choka ndichiziva mandindandibatsira mandibatsira garakasi tidzisangaivaraiti muda wenyama inotora makakasi musonisha handina kana sendi kuti hapana chetiri kuzwa handina kana sendi asi ndatouya kuti ndiite ndimwe dzimba ndakaiona ndakapfuura ichichito chinoti handina kana sendi munomu hatitori masenzi hatitori munoziva kuti anhu munotoda inokuita kaushasha isusu ebize traditional kuti toda huku mbudzi nemombe dzakaya magwere dzacho uyai nayo inotora sendirei hamusi mubrengi pamuno vanei kudara hakuyi kuti purupurupurupuru makadaidzwa kudare munoziva kuti kudare kunodiwa daira dhongi mbudzi nguruve kitsi imbwa pane vamwe vanhu vakawanda akatoenda kuti mai akatomhanya nembwa kuna kondakita kuti mwana wangu wadaidzwa kubasa kwamudare pamusha pano hatisina zvifuyo kwasara kambwa kondakita kwidzai mwana wangu mamusiye pamusika but imwane kuuya kuti purupurupuru uye udare hamuna kana imbwa kana kitsi kana huku ko mombe dzacho dzikuzi dzakaya mwakatotengesa maiuya naizvo mombe yacho yochisenza kare zvaitozi mari inosenza pfuma munhu uzi mupfumi imombe iyi mutori nadzo zvimukadai mwaya nemombe tomupe chenji mbuya mwaya nei ndati mombe mwaindoya naizvo towekerana tomupe chenji mwana ungade yachimupe mari uripi mwana wacho hasi kubasa taurisai mbuya muri kudai batabatawo kwaanotoita uchimboedza kuda kutoti atosimudzire musha ino masungwa zvimu chamunza muno kusungwa masungwa mune mhosva mwaidare hamurambi taurisai ndaikumbirawo kundotaurawo nekuti zvinhu zvose zvataurwa hamutauri mahara ba mudare hamutaurwi mahara ba munobhadharwe kachimare kana tuhuku twiri mambo oyo handina hamuna nhasi here kana kuti hamuna zvachose tiri kuchibvunza kuti hamuna nhasi here kana kuti mune zvachose hamuna nyaya inodiwa yadokodzoktaura ngekuti kana mune hukukumba handine hukukumba nhasi rukuyo yekuuya notaure nyaya aona imweyo mazi huku ine bhari ye$40 amambudzi vuchiwere mombe yacho yakaiye mumunda yacho zvotomutochenji todonyora tode dheti kana musina dheti tokupa ire makaona tichikubvunzai dheti handitoti hatina madheti ma tinawo but teichide kuti tiite zvinhu zvinodi zvinoita kuti tiri saka imwe kana musina totokupai dheti toti mangwana by lunch mangwana mukudairoti mbuya sangamiri ari kuti ndipei dheti remunokwanise kuti mari yacho munoiona ndiyo nyaya iriko imuno kuti mari yedaira munofunga kuti dheti rakati ndonga ndadini ndaiona
Asi kuda kuti zikuti amuti ana akati tichachiona harisi jeti. ndozvendasimudzire mukoti handidi kunyepa. Next gentleman. Moyana mari kuzuva 15. Inenge iri musi weSondo. I2 weeks kubva nhasi. Pane masondo mangani? Kubva nhasi. Batai vana wenyu. Motaura kuti ndakaenda kudaro ndandisina mari yedaira. Saka imwimwi nditumirewo kutumira kuita muzuva 15. Daurisai. Pamusoro Mutape. Changamire pamusoro idare rino. Ini ndazwa masoko ese ataurwa apa. Asi masoko nenyaya yemauriro yakaita zvabvire kusiyana. Nekuti vatosanganisa. Taurai zvonyatsonzwika. Vasanganisa nyaya dzavo Imwe musataura zvataura apa. Ava nyaya iri pano. Ati makaisihise mombe dzenyu dzakayamunda mangu. Munobvuma here kuti munoramba? Ipapo ndinotenda. Ndo nyaya ibati zvatopera. Tomberai. Zvatopera. Basi. Ingani mombe dzenyu dzakati? Mombe dzangu iri dzainga dziri nhatu. Asi wakanditi ndine mombe munhu okwidza mombe oti mombe dzainga dzikwidza mombe. Munosungisa. Mutiye Aine mirai. yake. Mirai mbuya aizo. Amutauri nditaura. Munhiyo tichipedzei nyama. Wamatoya. Musungise itsotsi. Wakanyeba kuti mombe dzenyu ndatira. Haipinde haipinde apa baba. Bvai musungisa. Next pemuri kuuya nemari yedu isusu musa 15. Iye wacho toende chitomusungawo. Kuti wewe unonyepera munhu mukuru ngei tomusunga. Imwe mozotaurawo zvemunodini. Zvemunodoti timudini. Modo kuripwa ndiye ngoti unonga mukonzereserawo kuti mwakaisa mumunda mwakewo. Iwo pakwahiwa pacho pakati musadoto mumunda mune magonjero. makarima here Ndakarima. Pakahiwa pakakura. Munotomuona mumunda Pakakura sei? Approximately. Panonekuoneni. Kastoro. Karori kacho kakatodiwa. Alright. Iwo wangwari right. Mwakachizotukana henyu zvone izvo kutesta nemasimba zvisina ndava. Ngatichimbotarise nyaya yekuti iwewe chanyanya kukunza panonge toti une zviro zvako zvawanga wakarima zvakadini. Saka wangwari kuti todini unoda kuti tiite sei sedare tikubatsire sei makaka setione kuenda mberi nyaya dzakawanda. Inini pandandongoti angondipewo mabhakiti makaibva pacho. Mabhakiti mangani? Ndaida 6. Vanobude 6 bhaketi here pakaizvomuzanangati. Kuti pasikaiti todaidza nomudhumeni tiyewo propose. Mudhumeni wochipaona kuti pakadai. Because ndataura kuti mabhaketi 6 saka mudhumeni wochizviona kuti ungadini. Ungapatiwo 6 here kana kuti ungati mangani. Guys, mina zvokutaurwa hanzi mundo dzenyembe dzakayani rude mabhaketi 6 munozovii. Ini handina chandinopikisa basi tinoti mutemo tinouziya netinoti kana munda mapindiwa munda dzapedzarwa munda memunhu tine matanheti anoita kasi tinotora. Saka ndokudai ndofunga kuti zvinase kudini. Ngepi ikoko? Iko pana mudhumeni ikoko kuna sabhu. Muri kuda? Ndinotokuda. Kuti muende kwana mudhumeni nasabhu kwani? Nasabhu kwacho sabhu ndiye. ndisiukachoka handina kuva. Saka murude kuite process yekuenda kotsvakana nasabhuku pouya pochizopimwa mochizozwa kuti panobhadharwei. Ngekuti imwimwe wai muri kufunga kudaro. Ndio mutemo utaindotaurwa munyika. Pasina mutemo ba. Ndati uyu ati ndoda mabhakiti 6. Muri kuti mabhakiti 6 akawanda here? Ndikadai kuona kuti zvinhu zvitaura. Tinobatsirana. Ona hazvisenzi maprocess emuri kutauraka. Hai mamugone kuiwina. Uyu anogona kuisa dzimwe mombe dzake pobva pakura. Hamuna kupapima bai mamuwini mira musamhanya. Muri kuzwa here?
unogona kutoisawo futi dzimwe mombe poka pazotozi apa pachitozokurisa mudhumeniyo vazotopima pazotaurwa parudero rimozodini tunoite zviro zvinoguka muri anhu anonge ari mheri yaimweri zvisi kana maudaro munoda kuti nandichatongi munoda kuti sabhuku atonge namudhumeni resi tunoite zviro zvinopera kunyanya kufunda maningi kwawakaita tidwaizve ndiri kubvunza ndati uyu wati urina mabhakiti 6 uyu muri kuti imimi muri kuti awanda here tibva tangoita zvinhu zvinopera kani imimi tiko kana kuti hamusuda uripa timusiya akadaro oenda kosima patsva ndozvendikuti ngatipedze bhora panapa ndikutaura kuti tizwai uyu wati mabhakiti 6 imwe munogona kutaura kuti changamire paari kutaura nemabhakiti 6 mabhakiti 6 akawanda dai ato mana kana kuti dai tiite zvinopera musada kutatamura hura hwatondo ndimwe mune mhosva decision dzimwe dzacho kamusanyanya kuda kuzomeka madecisions imasungiswa munogona kungokomplya semunhu mukuru mabvuma mhosva yenyu mudare imimi kuti aiwa inini mombe dzangu zveshiwa dzakadini dzakadya uyu tochimuti horit urura kuti akati mukandikaonawo mabhakiti 6 anonditi imimi kana musikabvumirana achakamire mabhakiti 6 andiwandirana dai andito akati we reach a compromise tipedze tiite dzimwe nyaya saka munoti titange kuenda kwamhako kotsvaka sabhuku kwakuenda kuti manimaniko ngenyaya yekuti mombe dzenyu hamuzodzichengeta bai mwaoda kutoronge mutorodododo pambe kuchema handizvo here mudare dii nai mwanwe izwai anhu ese zvarutora ngei muda kuomesa musoro yenyu chii muri kuda process ye munozoti anhu achauya achada mafiu achada matransport mozowine imi still mombe dzenyu dzakadya ikaivhaloitwa nana mudhumeni munoburitse tani hazvisenzi pamuri kunyeperwa kanhu mabenzi matsotsi asina neminda asina mombe moswera kuzitenderedzai nyaya yenyu ngeyekuchemana namakakasi uyu mambo izwai apa amakakasi paadai apo dai pada handizvo here dai tinobuda neanza tipedze mubude munomu tiite dzimwe imwe muri doti tiwe kuitonga futi nyaya yenyu yekuti mamugoni kuchengeta mombe muri kuziva kuti inini pache zvangu pasina kuti iye uruda ndinokusungai futi saka mudhumeni unozodini sabhuku unozondini ngatisasvitsane kure itaise munhu mukuru handizvo chitaurai zvinopera inini isekutaura chokwadi ndima yavo ndinoiziva ndatitaurai kuti imimi aisviki kana mabhagidhi ese aatauraiwa taurai mununa ati vari kutauraiwawo nemumunda wamwe chibhaka chagoriaona pai uya zviri kuzi hamusikukwanisa bane mabhakiti mangani ina ndidanhu anoda kuoma chiitai kudaika itai process iro shama boti mangani munokwanisa mangani munokwanisa chini muda ngooma musoro ndakundotara kunokudaiko kuti munokutaura zvinozongoti hazvina chakashata ini ndautaura chinoti ini ndatofunga kuti mabhakiti matatu kana mairi chai asi ini ndakuomeserwa chitindinomeserwa ndiani ndinoipaziya akuomeserai ndiani inombo yemuchaita tizobvunzana nemira pane mirai timbozonyararai mbuya hamutauri musina kuzotaurai mbuya munenge mune pamuromo imi hamusi mekuita pamuromo batuda mubatsira ndimwe akasungwa saka musatati wa munotaura murumba munomndii ndotaura ndini mambo munomo okay taurai tizizo inini ndiri kuona mbuya aya akadaizwa kuzi uya unobhake mombe dzako haana kuenda uya yemunhu umweni yatahovhi nhasi uno ozwi wakati mombe dzako ndode zvakati iye kuti handibvisiyawo ndode kubvisira mairi hamune kuti nai muri kurembese chitoo ngembambo nana mudhumeni munoda kudaidzana nasabhuku iwowawo anopfuura pamasaka emwataurirwa hamuzombozvisimudzi muri kuzwa mbuya mutocheme mutoti pamwe tipedze tiite zvimwe zviro anoziti pamwe hapezi murodzi tauraiti handidambizve ndichide kuti nditi
nditaurewo statement yacho. Hatuna statement ba. Mbuya mirai muzwe. Izwe. Ndati isosi munomu tichitonga nyaya. Hatiti zvekutatamura zviro zvonyaya dzedu munomu dzakawanda. Uyu wati mombe dzenyu dzakadya mumunda wangu. Imimi tikamubvunza mukati wakadya. Dzakadya tikati gudhu. Nyaya yatopera pasina zviro. Hamutauri. Sanda mutitaura. Zvekutukana hatisi toda izwa bayo. Anhu munogara muchitukana mumaraini mweso. Taura henyu mai. Akazviita kuti mombe dzavo dzodhaka kawanda ichinyararirwa. Pezvakazonga zvazoshupa mai aya azovati inini ndaona kuti hamusi kuzwisisa. Ivo akati murundi maka inini ndakuenda kodadza mudhumeni. For sure mudhumeni wakauya. Wakataura kuti tikauya isusu tinochaje guri ngeguri regwere. Kusvika munda wese wapera. Ende munonga muchizondibhadhara futi kufamba kwendaita. Muchindipa nemari yechikafu. Saka ndinotsigira hangu kuti shuwa zvitaurwa izvo mari inokwanisa kuzotodarike yataurwa. Alright, maita muchizwa mbuya. Dare rineri hatidi kubatirirana. Mabazwisisa. Dare rineri ngere vanhu saka ichizi community court. Uyu wati ndoda mabhakiti 6. Imweni mwati muruda mudhumeni ndizvo. Todaidza mudhumeni. Mirai, ndati todaidza mudhumeni here tiite zvinopera. Mimi unombalele. Kana mangwani. Ndone nacho ngiyazo. Mbari. Gowe. Ndezvokuswera ndeti chidoita zviro zvinorerukira. Ini ndendine ndakapinda mwakawanda tichiona. Asi anhu chaanoita achiuye mumatare ane maraini mwaanodarika nawo. Mune tumbuya netumwe tumadhara tunonyeponga tunoziya. Tunoti hayo inini ndakazotoda asi unozoona kuti muchatadza uzomorosana. It's okay. Pakahiwa munobaziya here. Mazo? Mwakaenda naye wacho mukapangidzana? Saka imwimwe muri kuona kuti mabhakiti 6 akawanda bheta pauye mudhumeni. Ndati mabhakiti ngazvijusi kuti kuti mabhakiti hazvingaitwa 6 ndikati bheta aite 4. Ambuya. Vana undijairira handizvidi. Inini handizvidi zvinhu zvakadhakwa pamunozvikuya kuti ungwara. Isusu handisi uchaita izvozvo. Iwo daidza mudhumeni. Toonana musi wa 15. Mudhumeni unyora assessment yake. Toziva kuti ndozvadaita. Ndabvira kasingaperi pakuti ngatitaurane ngatiite zvinopera. Mukationa mudhumeni iwo toita izvozvo. Yapera ngatiite basa.